kana usiri kutaura neni mudiwa uya undinyepere uya undinyepere uya undinyepere uya undinyepere ere ndoviringi kamufungwa kana usiri kutaura neni mudiwa uya undinyepere uya undinyepere uya undinyepere uya undinyepere ere how we met was a mystery, and what we became can't explain it. This feeling within me, I'm going crazy for you, baby. You turned my life around, you turned my heart around. My world is empty, crazy without you in my life. Even if you were playing with my heart, baby, come back to me. I'm going insane. Viringi kamufungwa kana usiri kutaura neni mudiwa uya undinyepere uya undinyepere uya undinyepere uya undinyepere ere ndoviringi kamufungwa kana usiri kutaura neni mudiwa uya undinyepere uya undinyepere uya undinyepere uya undinyepere oh wanitende tende tendereza moyitiro wangu wanitende tende tendereza mafungiro wangu wakandipengeza baby ukandinyepere kamufungwa kana usiri kutaura neni mudiwa uya undinyepere uya undinyepere uya undinyepere uya undinyepere ere ndoviringi kamufungwa baby kana usiri kutaura neni mudiwa uya undinyepere uya undinyepere so undinyepere uya undinyepere ere ndoviringi kamufungwa kana usiri kutaura neni mudiwa uya undinyepere uya undinyepere so undinyepere uya undinyepere oh, oh, oh. Yeah. Mamuka Seiko, cat family. Meow, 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 meow. Good morning, everybody. I hope you had a blessed night. And I hope you have a beautiful morning. Today is one of the most special days of my life. You know, God keeps upgrading me. God keeps taking care of me. God keeps showing off for me. Yeah? So I'm very happy this morning as I am going to sign a very big mega deal with one of the very biggest companies in Zimbabwe. So it's a very special day for me as I celebrate my success. You know, of late things
things have been really moving well for me, and I must say I thank God. I thank God for his blessings. Mwari vanorangarira. Munoziva kuti Mwari ka chandakaona ini ndechekuti in life you need to be patient. Mwari anorangarira, Mwari anosimudza marombe kubva muguruva. You know, in life never underestimate munhu uchimuti munhu haana kwaanoenda, haana kwaanosvika. Unoziva kuti misodzi yemunhu kana kuti kuchema kwemunhu ustereki kunoita kuti Mwari kuno attracta, so there is some kind of attraction yaunoitirwa, so nekushoropodzwa nekudzikisirwa. So Mwari anenge achiona zvake achimaka, the more yaunenge uchidzikisirwa, the more attention Mwari ari kuheva pauri. Mwari anozongoti boom, unoziva kuputika uri kunzwa. Mwari ubva putika zvinhu zvavatanga kuitika uri kunzwa. Vavengi vobva vatanga kurwadziwa, especially kana wakublesswa. Unoziva kuti muvengi akaona kuti wakukomborerwa, so anorwadziwa. Because the enemies, they always want to celebrate when you are down. They want to celebrate your downfall. Kuti right, ari pasi anofana kuparara. But you know what? Chandinodira manje ndechekuti chika. Kumsoro kune vamwe faragadi vekuti avacheuke kuti munhu ari kutichipa musoro pemunhu. Avacheuke kuti munhu ari kufunga kana kuti ari kuda kuti munhu apinde mudambudziko rakadii. Mwari hazi cousin yemunhu, anoblessa munhu according to zvaafunga iye. Mwari apute mbanje amana. Mwari apute mbanje, apute mdoza. Anokumirira iso muchita zvamunoita. Ozongokurova ine chisurprise kuti kondiye munhu wewe tiri kufunga kuti achadona. You know, I remember the time of Joseph. Ndimbokuparidzirai zvangu. Joseph pane nguva yaakaudza mabrothers ake kuti amana ini ndiri kurota ndaa king. Mabrothers ake akati uri muroti, unonyanya kurota. Mabrothers ake akaita tag team yemabrothers. Tag team akati tida kumuwisira pasi. Akatora Joseph akamukandira mugomba mavaifunga kuti achafa achatadza kubuda mariri. Vapedza zvone vavamirira kuti vanhu vauye vamutenge, vakamutengesa kuvavengi. Josefa akanoitwa nhapwa nehama dzake. Handitika Josefa aitwa nhapwa kudaro ari mukati meunhapwa imomo. Josefa akatanga kunotiswa ari mujere, akatanga kurotera vanhu hope, madreams airotera vanhu achiita come true. Josefa akachiviwa chaiko nemukadzi wamambo kuda kuitwa Ben 10. Josefa akamira pachokwadi. No matter maattacks aisanga nawo, Josefa akaramba akamira akati no, ini ndinoziva the God I serve. At the end chii chakazoitika kuna Josefa akave mambo munyika yeutorwa. It's the same thing that I want to preach to you this morning. Listen, muupenyu mune vanhu vanotokumaka nekuti uri Josefa wavo, ende une chiroto, ende chiroto ichocho chiri kuzadziswa. Saka vanhu ava vanoita gang up against you. Vagoda kukufaita kokuwisira pasi. Vagokutora ende zveshuwa vanoita kunge vari kuhwina. Vagokufaita left, right and center. But nenewe kuti uri Josefa iwewe, mablessings ako hamiswe nejeri. Mablessings ako hamiswe nekuatakwa. Mablessings ako hamiswe nekutengerwa vanhu. Mablessings ako hamiswe ne any form of weapon. Nekuti Bible rinotaura kuti no weapon formed against you shall prosper, for you are covered by the coverage of the Most High. Saka usatye kana kuvhunduka. Wakaona vavengi vachinyang'anya, chingotaura kuti ndini Josefa. At the end of the day, ndinotonga chero ndiri mujeri, ende mujeri imomo ndichagadzwa umambo. Hakuna mambo akangogadzwa. Madzimambo mazhinji akapindana nezvizhinji kuti vasvike pavari nhasi. Ukaona usingarwiswe, hauna chauinacho. Ukaona usingachallenjwe muupenyu, hauna chauinacho. Ukaona usingarwiswe nevanhu, hauna chavangarwise. Ziva kuti ane bhora ndiye anomakwa. Kana une bhora ndiye unomakwa. Vavengi vanoita kukumomotera, kuita kugara mameeting, kuita kunyora maminutes ekuti vakurwise. But shamwari yangu mira ndikutaurire, ndiwe une bhora. Taura kuti ndimake istereke, nekuti bhora ndiwe unaro. Famba nechimuti mudikani, manya nechimuti, uri parilei. Usagashidze munhu chimuti, ramba wakadzvanya ipapo naika. Nekuti ndiwe uri kurira munguva yako.
It's your season. Shine and rise above your enemies. Itave kudongorera kudai so vakatarisa vachifunga kuti uchadona vataurire kuti mieu mieu ndinokumara mieu mieu. No matter how much you will fight, you will never conquer, because I am a conqueror and I am more than what you think you are. You may underestimate me, but you can never win me, for the one I serve is greater than the major street, is greater than any human being, is greater than grenade chairo. Nekuti Mwari hazi benzi amazangu. Murukundinzwa here. Taira ameni satana boy kani. Ndiri kutoenda kunosaina big deal izvozvi pakambani ndichitaura nemi. Ndiri kutoenda kunosaina big endorsement ramuchaona pabepa, signed, sealed and paid in full. Ndapedza izvozvo. I am going to upgrade my Benz. I'm going to buy the badge today in front of you, paid in cash again. Nekuti Mwari ari kuramba chingondilambasa nemaropafadzo. Don't ever give up kana kunetera vanhu. Usanetere munhu iwe. Munhu akatogadzirirwa grenade nekuti munhu haufe wakamugona. Munhu muise maoko aMwari. Formed against me, man, shall prosper. Uchaedza ugotamba tamba asichi muswenda kabata. Hanzi chidembo tamba tamba muswenda kabata. Unoona vanhu vachiti right chamuwisa. Tazomuwana. Apa tazomuwana. Apa tazomuhaka. Iwe hauhaki munhu, hauziheka iwe. Mwari ndiye ane simba pamusoro pemunhu. Hauna simba pamusoro pemunhu. Nyangwe ukaita sei. Nyangwe wakatraya ukatraya. Kana Mwari atendera, no weapon formed against you shall prosper. Ndoda kutaurira mangwanana anoshamwari. Usakwatiswe nemunhu muupenyu. Usakwatiswe netuma empty vessels. Usakwatiswe netuma empty threats. Vataurire kuti shamwari wandinoseva mukuru kukunda izvi. Ndakapfuura nepanotyisa. Ndakapfuura nepairwadza. Ndakapfuura nepaiurayisa. Asi ndakayambuka, because I serve a living God. Kotsire, pute mbanje, pute mundoza. My God always shows up and he shows off. Daira meni satana boykane. Vanoungana, vagodetemba, vagosaina mapepa. Ekuti uparare, batitaura. Ndiri mukundi nekupfuurisa. Let me tell you something. Isusu zvedu ana Mai Titi for Baba Titi. Ativhunduke mtsindo ebete. Takapfuura nepanotyisa. Muri kunzwa? Takapfuura nepanonyudza zvekuti kuti undikwatise chaiko chaiko. Unotoda riri grenade ondiputitsa. Kwete zvimwe izvi. Aiwa small. Imvura duku. Mwari watinoseva mukuru hama dzangu. Haana competent pamberi pake. Don't worry about a thing. Nei, unovhunduke muupenyu. Ndimbomwira zvimvura. Usavhundutswe iwe. Kana kukwatiswe iwe. Wakatemwa neropa raJesu iwe. Rinotyisa nemutengo unokosha. Otanga kuchikidzirwa nana Puna. Udza Puna kuti Puna. I am not your level. I don't live in the human world. I serve in the spiritual world. And in the spiritual world, kunorwiwa hondo kwadzo. Kwete hondo dze2 senses. Muri kundinzwa? Usanetsekane hama yangu. Usavhunduke. Ramba wakastika ipapo. Ramba wakabatirira pamupendero. Uri kunzwa? Mwari haapute mbanje manimi musanyeberwa. Ina muchibvuma kuchikidzirwa imi muupenyu. Utogara une stress uchitanzi ndiri kuchikidzirwa. Iwe usakwatiswe muupenyu. Usatombobvume kuvhundutswa. Taura kuti Satani uya chero nenyanga. You understand what I'm saying? Satani chero akauya nenyanga 8 mutaurire kuti I am here and I am waiting and I will embarrass you. Shame the enemy. Shame the devil. Shame your enemies. Usambovhunduke kana kukoromoka. Mukakuseni. Satani achifunga kuti akugona.
Satani achifunga kuti akurwisa, muka makuseni, wogeza, wopfeka lebo, wopfeka jira mucheka unocheka, wotora mota, wodhiraivha, unotengera mastondido, wonyatoselebreta, wovarakidza kuti no, handidiwo nezvekumhanya. Auzi level rekukwatiswana napuna. Mucovid munomu, vanhu vobho vakaruza zvakawanda. Mabusiness akaserera. Vanhu vakashaya mabusiness. Vakaita broke. Ukaona Mwari akakuropafadza munguva ino yeCovid. Ziva kuti ane chinangwa newe. Kune vakaruza muCovid. Vakabroka mabusiness. Instead yekuti vafunga kuti voita mutactic upi. Vanoda kuita mari newe. Nekuti vakaona kuti COVID to you was a blessing in disguise. Vari kuda kukumora. Vaudze kuti mie ndinokumara. Hausviki pakiti zvekumhanya. Haumori pausina kushanda. Shanda yako yeziya. Dikitira uwane yako. Sade kudya zvapfupi nekureba iwe. Oti washaya mari. Oda kuita mari nemwe munhu muCovid. Atirarame munyika yeblackmail isu. Atirarame munyika yeextortion isu. Oh! Ukaona Mwari akukomborera muCovid munomu, ziya kuti wakaropafadzwa. Ukaona wabuda muCovid inoyi, ziya kuti unodiwa naMwari. Kune vanhu vari bitter nebudiriro yako. Kune vanhu vaifunga kuti haufe wakabudirira muupenyu. Kune vanhu vakakuisa sticker price tag, vakataura kuti hana zvaanoita. Ndobva vaona Mwari vachikusimudzira after vakutsimbirira. Ndobva varwadziwa. Ndobva vagara matare. Ndobva vati tomuuraya seiko munhu uyu. Ndobva vazvitadza. Kurwadziwa nesuccess yako. Kana wanga uri rombe rakasimudzirwa naMwari kubva muguruva. Vavengi vanoshotwa. Vavengi vanorwara. Vavengi vanoshaya zororo. Sleepless nights vavengi. Vachifunga kuti toda kukuparadza. Usakwata uzisadza iwewe. Haushande kumkwati building iwewe. Usakwatiswe netunhu tusina basa. Haushande kumkwati building. Face your challenges face to face kudai kuti mati kudini ko devuro. Never worry. Inini ma challenges anondisimbisa mana ndikunyeberei. Handichisiri type inovata nestress. Ndakapfura level rekuvata nestress. Ndakapfura level rekuchema nestress. Ndaimbochema kudhara. But ndakataura kuti inini, the only tears you will see from my eye is tears of joy. And it chemedzwe nema challenges. Hello. How are you? And it chemedzwe nema challenges. Yakapfura nguva yekuchemera ma challenges. Yakapfura nguva yekuchemedzwa nemuvengi. Yakapfura nguva yestress. Yakapfura nguva yekunyengerera. Udza Satani kuti kana uchida hondo, hande kuhondo. Yakapfura nguva yekuchikidzirwa. Yakapfura. Never mind, face your fears. Broke people, anda mutactic wekugara pasi. Kuti vaite mari newe. Yes, nokubatsirane. So the needs end. Okay, I'm still busy. Une zvauda? Yeah, I'm looking to last time job at Alright. Motkari. Alright, I'll be with you. Usakwatiswe nevanhu iwe. Usakwatiswe nevanhu. Ukunzwa? Usakwatiswe nevanhu iwewe.
Hello? Yes, good morning. Yes, I'm fine. I'm now at the place. Yeah, I am parked straight. I'm parked in front of Nando's. Yes. Yes, okay. Okay, I'm seeing it where it's written gallery day. Okay. Okay, let me come then. All right, thank you. Anyway, ndichakubata imira ndimbono saina ningirikini. Ndimbono saina dhiri rangu anda kudza kuti nhasi ndikusaina dhiri nekambani hombe. Ndichadzoka. Mira ndimbono saina dhiri remari plus ndoda kuupgrade mota yangu nhasi ndikuda kutenga big badge. Big badge saka regai titese timboenda kumadeals. Muri kuona? Rega timboenda kunosaina maendorsements emachokwadi. I'll talk to you much later. Yeah? Rega timbonosaina maendorsements edu aya. Emakambani chaiwo mashinu. I love you guys. Never, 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 ever, never, ever. Kutya. Mainzwa. Musatyisidzirwe. Ene musastresseke. Musambobve makastresswa nezvinhu zvisina basa. Mazvinzwa? Rega timbonosaina mapepa zvedu. I love you. I'll see you later. Yeah? God bless you. I love you so much.